Namo zangu munozisiwa ndabvisa shangu zvese nenhamo dzangu ndaziya pano ndinzwe chirau moyo une udzamu ubaya baya chirau ndakakuudza kuti watova mai aposto kubva nhasi watova mai vanoremekedza. Aposto vacho havana kurambira ska ukutononoka ita ufike ring wakatomirirwa ring asikana ende ndakutozolepeka asikana ring. Thank you Jesus. Alright. Saka, by the way, in situation like it's actually going away na yema magara muno. Anyanje. Check tapile zako. Saka check tapina. Alright. Darete nyapa sisi. Zvaita zvakanaka sisinoita muripo. Pane hope dzakarotwa namainoko. Munokuziva mainoko vanorota hope dzinoitika. Mainoko vanoti vakarota paine ngirozi yakavaudza kuti ndinofanira kuroora sisifochi pamarriage yangu. Saka mama dai vanga vatoripo nhasi, vangadai vakagarawo vachizvinzwawo tichironga pamwe chete semhuri nasisifochi vacho varipo. Saka ndisingazivi sisifochi hope idzidzi kana manga makadzidzwa namakadzodzwawo. Chandira kuzenda chekuti toita sei pamusoro pehope idzi. Mene kaimima aposto. Inini pandakanamata ndiri dzimwe pfungwa dzakapinda mukati mandiri. Zvatingaita ndezvokuti inini tinofanira kunamata pamberi paMwari. Tanamata pamberi paMwari, Mwari vanofanira kukurotesai, vondirotesa pamusoro pehope idzidzi. Zvienda sekudaro aposto. By the way, zvatingaita ndezvokuti ngatimbonamate pamberi paMwari. Tiri zvatiri kudai timboudza Mwari pamusoro pehope idzi. Kuti Mwari vari kufunge chii. Father in heaven, we praise you. You are the Alpha and Omega. You are the omnipresence, anthropomorphic. Those are Mwari. I commit these plans. Diani, ndinaitaku. Ndiyo maitaku. Tinda mwanangu. Chiko na maitaku. Chiko na mwanangu. Chirekeza kuchema nduza mai wako chii? Kutizwa chaiko. Kutizwa here. Naliko na mwanangu. Ndabva kuchechi. Ndasvika kumba kuona imba yaSangori dongo musina kana chinhu. Jesus. Anzi kudii kuna baba tako naye mwanangu. Handisi kuziva. Landlord vangu nditi vatakura zvese vakaenda. Ndambozama foni yavo pataku yasharapa. Hapana here munhu amai kwenye padhuze unoziva. Handina ndongorina tete kuSouth Africa chete. Zvakaoma mwanangu. Ndakune hama dzakataku hanzi nditange ndaivaitira mwana.
zvisheu. Rega ndichitaura namufundisi ndozvaona nditi kudii. Mazano haya anombopera mazano angu munoda ndigare pachokore uranda here ndodedza mukomana mwana wamai Maria here. Chinyarira kuchema mwanangu, ndataura nababa vanditi zvoni tichambogara tese kwamazuva mashoma shoma. Chiregedza kuchema mwanangu. Ngoro yemoto nairiya here. Zvichaguma tirimo muchikoro. Maitakurasa. Maitaku. Mama. Yaupisa maplate mfundisi wapedza kudya. Mfundisi ndikuya mai manchi. All right, honey. Mama pedza kumajeri naye baba. Ndapedza mwanangu. Ndotora ire mvura. Aiwa, mvura tora zvako mwanangu. Maitaku. Mama. Yakula mwanangu. Inzwakana uri panapa mwanangu. Inda kuenda conference. Ndabva conference. Unoita mazuva matatu tiriko. Baba. Baba kana chinga unowabikira tii. Vachativerawo zvavo. Ndikupe mari yechikafu. Usazviuraye nenzara mwanangu. Aiwa, chikafu chirimo mama. Usakanga ubikira baba tii. Zvakanaka ine, fambe zvakanaka. All right. Chanoimba hosana leliyo mundu zakutendere. Shirimo moyo shamunoita baba salama tirimo muchikomo tirimo nyakatara mizotsi mokoto shirimo moyo shamunoita baba salama. Maswera siku Maitaku. Mama waenda kupi? Waenda msangana. Kasi Mungu bara. Mira. Mambo, rina, mambo, dingarina, mambo, dingarina, mambo, dingarina, mambo, dinga, mambo, rina, dingarina, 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 mambo, dinga, mambo, rina, dingarina. Saka Maitaku, munokwanisa kundibikira kapeti. That's serious. Mira ndifonere mama tuone kuti. Aiwa, usawafonera. Zvinozobuda mushini. Aiwa, ndotumira matiri. Oh. Jesus. Saka. Ndipani pakunyatsowanza. Mudumbu. Manje. Ngonisesekedza yangu ndinorara. Alright, saka mina ndikubatsirei. Mwanangu. Kuona kubata zvakadai. Andinokuzive kuti baba chako vanenge asipo. Ndenge ndagarisa mufundisi. Ndakumbira ukambondibetsera mufundisi. Mwanangu. Aiwa mufundisi.
hapana anombouya kana Manje zvinozofamba sei naye mwana? vaenda mufundisi vazotibatikana Dengarina, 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 Mfundisi. Asinaenda conference. Kadiri na Mungu mkwaga. Ndio ngofaka kukula tu. Nakukombolea sinde. Mbona manje hawachichana? Ona. Sitoka zinda kachitaka kana mambo yetu yakati. Masikolese mfundisi. Maiti yako. Ndimi. Mfundisi. Ndatumona aposto. Vashaye koni nyenge chiramu. So vanga vafona pafone ngo ajwada kutaura nini. Sorry mwanangu. Vega ndini ndio so kuona.